Tinokudokesai mabuja tauya anodzanyasi zuva rechigumi nonhanhatu mwedzi uno waNdira. Ipapa tiri kutandau kunyepai kuti Tshabangu agoburitsa vanhu vaari kuti ndo vaari kutonga navo mubato roCCC rache. Ipapa agoreketa kuti kuna Mbuso Sisu kwai ndiye mubati wehomwe, kuna Albert Muhlanga kwai ndiye muteedzeri wemutungamiri wasachigaro. Ipapa kuna Sikululekile Moyo kwai ndiye mutungamiri wadzimai, naNomvula Muguni kwai ndiye anoringana zvokutekaidziwa kusarudzo. Ipapa paribe kureketeka kuti chamisayo aripi kana kuti zvakadini, unobva wandoona kutoti chanja chopfene. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Wobato romutwakazi waye ipapa kwai vari kutenderera munzvimbo dziri kudunhu romatepelendi vari kuita zvokudzinga warairidzi muzvikoro. Kwai vari kudzinga warairidzi wese wasiri wanobva kudunhu rokumatepelendi ro. Ipapa kamuitiro kakasvinuba nokutoti zvikatanda kuitikawo kwese kwese munyika. Wachiti bisai wasiri wekwedu, mabuja akati bisai wamanyika, wamanyika wakati bisai mazezuru, mazezuru akati bisai makorekore. Paribe chinozotekaira nyika inobva yaita manyongori. Rekai tione kuti zvinogadzirisika chiro izvozvi nokuchimbidza. Tafara chaizvo kwaburika masoko okuti Benson Rutendo Matinyarare ariwo ZANU-PF uya akanga ari kureketa kapwapwa achiita kutukurira kambani yoINSCO achireketa kuti chokudya chawo chakanyangaritsa pautano hwevanhu nokudidi. Kuno abva aendesiwa kudarodzi mhosva bvaadyiwa nonyaya kwaunzi bisa zvese zvawaigoreketa atozopona kuti waribe kumuti awabhadhare mari nokutoti aibva apukutiwa kamari kese kari kupuwa noZANU-PF. Rekai tione kuti zvichapera zvakaita sei ipapa. Kwaino Zimbabwe Anti-Corruption Commission, mukuru agere hunde kuEMA asungiwa nonyaya yekuti kwai agopa bepa rinoratidza kuti waBorodo Investments waita tsvakurudzo dzokuti zvauda kuita zviri kuenderana nokuchengetedza nharaunda chere, EIA certificate pachirungu. Ipapa ndipo munotoona kuti zvinhu zvinomboitika munyika medu zvakaita kunyangaritsa chaiko. Rekai tione kuti zvinenge zvichienda nokupi ipapa. Apawo zeta rapiwa gonziwo waramba kuti Jobs Kala Solidarity waite rari yawo kulupane. Wanga wada kuita rari yawo mangwana, kuno wabva wandonzi tirikuda kana zvimukwaba izvozvo. Rekai muone zvichaitika ipapa, tichaona hedu kuti zvichapera zvakaita sei. Tikaramba takaringa nyaya dzokumataredzo kwainyasi, nyaya yaMary Mubaiwa yekunzi kwai agoendesa mari kunyika zvisiri pamutemo yaramba ichitenderera mberi kureketa kuno. Asi nyasi kwatoita dhirama chairo nokutoti kwai mutongi wenyayayo pokare nomapurisa no-NPA watotakurana kumhanya kuenda kuchipatara kuti waaringe kuona idi kuti chokwadi chere kuti Mary ari muchipatara. Bheta rache Beatrice Mutetwa ribe kureketa zvimwe zvakawanda asi randoti wanga wauya kuoringa kuona wega kuti wagutse meso yawo kuti idi ndizvozvo chaizvo ari kuhwara. KuZBC kwai izvezvi mutungamiri weZBC iyo ipapa kwai agonzi ari kutoda kuferefetiwa chaiko nonyaya yekuti ari kunzi agotekaidza mari zvisiri izvozvo, kutoti panokona pakapinda chanja chopfene chaicho chaita kuti zvinhu zvinyangare iko kuZBC ko. Rekai tigoramba takatoringa hedu kuti zvinenge zvichienda nokupi pokare kuti zvichipera sei. Wari kuringa nozvoupfumi munyika vari kuhwadziwa fani kuti kwai makambani makuru akaita sana Topics nana Truworths akambonetsa mazuva okare kwai izvezvi ari kuramba achindopfika nzvimbo zhinji achindopfika nokupfika. Paribe chaizvo aziva kuti zvichambopera zvakaita sei.
asi wari kuramba wachirwadziwa fani. Ipapa tichagoramba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda, pokare tichigoringa kuti zvinenge zvichimbopera zvakaita sei, asi nyaya zhinji yanetsa iri kuita kuti zvivhahwe kudari inyaya yokuti kwai mari iri kunzi kutenga mari yokunze kwenyika iyi nozvavari kureketa pamutemo yavo ana Mangunja avo paribe chiri kutekera zvino rekai tigoona hedu kwazvinoperera. Tinenge takandoringa chedu kutokunyepai kwazvinenge zvichiitika. Hurumende kwaiyamisa kutengiwa kwembatata muSouth Africa. Kwai izvezvi kwai mbatata dziri kuSouth Africa dzaita chirwere chozvisasa nonzi ring spot pachirungu. Mbana kuzviziva kuti zvisasa chaizvozvo pambatata zvinokonzeresa kuti dzirambidziwe kupinda. Kuno ipapa heno kuti zvichapera sei nokutoti wazhinji chaizvo wanga wari kutotemba idzodzo muSouth Africa dzekuti waone kujaa kuri nani. Rekai tione, tinenge takandoringa tichikunyepai. Zvagoreketiwa zviya kuti chaunojara ndicho unokohwa, warume wakajara kuba wakapakata wakapuwa makore 10 pamunhu mubodzi wari wairi nonyaya yekuba madhora 30 wasekiwa idi. Wamwe wagototi kwai ndokuita mudzimu inonungo. Wamwe wakati idi zvaiwana ngwarati. Wamwe wakabva watoti aiwa paunomburikamo wanozvipamha ba izvozvozvo. Ana wikinero wari kundosara wachindonzi waribe mhosva. Ana Henrietta anga apa magoridhe chaiwo matsvinu. Kwai akandonzi aiwa iwe unopinda bamujere kana kuri nhuhwa aribe kuri nhuhwa. Ndipo munotoona kutoti mutemo yemeduka aidi naMwari zvinoita kurwadza chaiko. Charamba hedu takaringa kuti vanenge vachizoita sei. Mari yomunyika iri kuramba ichinetsa izvezvi nyaya yomutemo yayo kuti inotekaidziwa sei ichienzanisiwa nemari yokunze. Kureketa kuno mashopu masitoro akaita sana Pick n Pay dzimwe nguva kundoti munhu anenge abhadhara mari ari kuda kubhadhara mari yokunze ngaabva abhadhara hache asi tinondochinja. Neyo mari machinjire anoitiwa naana Gone iwayo. Unobva waita kuona kuti zvikutoti marofu mairi nochigubhu chibodzi chomukaka pazvaita madhora mapfumbamwe mabuja bati mazviona baini. Rekai tione hedu kwazvinoperera ipapa kuti ndokupi. Apa zvimwe zvinhu zvese zviri kundokwira hwendo huno. Rekai tigoramba hedu takandoringa. Vanhu vazhinji wadokerera wari kufara chaizvo kuti kune wapfana wairi kudombosha waku wakakwanisa kuponesa mumwe mudzimai anga abatiwa nongwena. Tiri kuzvitenda izvo wakomana ukaona zvaita kudarika aiwa renga ritasvikaba yawe akapa wafana wawa simba nomano yokuti waite tusvinu kuti watore mukadziyu aburike kubva pakurumiwa kwaanga aita nongwena. Kuti makorokoto dai wakuru hurumende wari wamwe waitowapa kana mari yokufunda wobva wafundisa usvikira wasvike wapedze chikoro. Nokuti zvawakaita zvikaizvi zvisvinu toramba tichivarovera manja edu isusu ana Mhanduwe Wenhau. Tikachiringa dzomutambo kureketa kuno anonzi Ash Thicton ariko kuDhaka Rally kuSaudi Arabia. Izvezvi kureketa kuno ari panhamba ye32 kuti makorokoto zvirambe zvakadando. Apa mufaro uriko kuZimbabwe nyasi wakaita kufara kuita kutambanuka kupombonuka nokurudunuka cheche. Wendo huno aiwa tanyorewawo mumabhuku onhoroondo yomutambo wekiriketi. Kuja chikwata choSri Lanka kokutanda. Tiri kuzvitenda izvi. Pamitambo yese yakatambiwa kuColombo kuSri Lanka nyasi ndo mutambo woitawo kutanda kuhwina. Pokare bvaita mutambo wokutanda kuhwina uri mutambo T20. Kuramba tichiti makorokoto. Kaitiringe dziri kuitika pasi rese. Kambani yoBP yabatiwa manji izvezvi yakaisiwa kuita kupiniwa chaiko kusvinu. Heno ikapunyuka. Wendo huno wari kureketayo kutoti kwai mugore 2019 wagoendesa dhiziri rinoita mamiriyoni omarita 10.
wakagopuwa mari inoita mamiliyoni omari yekuAmerica 12 yokuti kwai warikewo kugobhadhara mari yomutero waendesa mari waendesa dhiziri kuno dhiziri ribe kusvika kuZimbabwe ribe kuburika pazambuko kuenda kuZimbabwe zvaita kuti wese mariyo ichaita kuwahwadza chaiko. Tikaitoonekwa inoperera nyaya yacho, asi kunenge ndokupera kukambani kana ikabatiwa nomhosva ipapo nekutoti wari kumataraudzi mhosva chaiko. KuRwanda kwaita uraya musoja mubodzi weDRC tikabata wairi mumhera muzambuko nomuganhu weDRC noRwanda. Izvi zviri bechizvino izvi tikaitira hedu takandoringa kwazvinenge zvichienda. Apawo Trump kwai agohwina kunonzi kuIowa kwaiaita kuwakukura chaiko kuita kuhwina kusvinu. Tikaitione kuti wakomana zvichaperera zvakaita seizvi peno ndokubenuka kwache ticharamba takandoringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Mitambo kwaipapa FIFA yariga kuti Messi apuwe mubairo pokare zvaakuita kuhwadza, zvinoita kusvota, zvinoita kuhwadza, kubhowa zvese ipapo zvakaita kukanyanisiwa kuti zviite kusvodogora chaiko. Aiwa zvisvinuba, Messi ari bechizvinu ichi agoita gore rapfuurari asi ndiye akundoramba achipuwa mubairo. Ana Haaland chaiwo waribe kupuwa mubairo. Ipo mowa matoona kuti aiwa pari bechizvinu apa zvaita kubiridziwa kaamo. Apa Jose Mourinho aitiapo kare zvaanogara oitiwa makore ese kudzingiwa basa. Ipapa adzingiwa basa noAS Roma kukatoisiwa Daniel Del Rossi kuti ndiye atonge achirairidza chikwata choAS Roma. Tikaringa mutambo weAFCON tiri kufara kuti Namibia yazvambura kuzvambaradza kukuba zvese nekuumburudza chikwata choTunisia nokabodzi kwa0 doke kutanda kuhwina kumutambo weAFCON wachihwina wachitamba nochikwata choTunisia. Aiwa makorokoto. Apawo South Africa kureketa kuno tasiya pesi tau apotsa pena aidi zvangu. Aiwaba wari kutamba nechikwata chomari. Rikaitione kuti zvinenge zvimbopera sei pawachapedza kutambako nyasi. Takadaroka mabuja rekaiti gumire pano. Inini ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.